Changamire anonzi Kuwanda Richard atora dare renyu nekusauya kutarisa nguva toona kodzero yekunge atopano kare sevamwe wese. Nyaya yaunzwa naSara pamberi penyu, nyaya ndeyekundishungurudza, kundirova uye kundigarira magaro kumagaro angu. Vane mboo dzako uchipita nemari dare inogona kudzokorera. Nyaya ndeyekundishungurudza Sara nakasara naKuwanda Richard. Inodzokorera nyaya ndeyekundishungurudza, kundirova uye kundigarira kumagaro angu. Yane mboo dzako uchipita nemari dare. Mutariro ndisara kasara kutaura kuna Richard. Kutaura kuti zvirikufamba sei kuti tipe judgment mwana kuuya mugina kudzokusira kudai. Uye munoda uri panechi hamuna kutaura chibva mataura kuti munoda pamunotaura muhamazopedzera muchitaura kuti munoda uri panei. Aiwa, motitaura imi zvamunoda zviri pamwoyo penyu kuti mukarekwa neizvozvo munogara munogutsikana. Munotaura achitaura nyaya yenyu atonyora mabhara. Chii chakaitika maikasaira kwamuri? Anoita sei kuti anyore kuti aiwa anoshungurudza pakati, anoshungurudza zvakati, kana paine maexample amunoziya, mienzaniso yamunoziya, moti musi wakati kana mwedzi wakati akauya papa pangu akaita zvakati zvakati zvakati, tizive mashungurudzire anokuitai. Mambo Makoni. Newese warimo. Inini ndine mukwambo wangu Kuwanda. Ndakange ndiri kupisa mashanga pamba pangu. Kuwanda akasvika achitsika moto. Ndainge ndakapedza mashanga. Atsika moto ndakati mwanangu unotsva. Usadaro. Iye akaramba achitsika moto uyo uchibwadzima achibva aita 2 meters kundomira kudarika. Aita 2 meters idzodzo handina kuziva kuti pane zvari kufunga. Kwakubva abva panga akamira kuya chibhakera. Andirova chibhakera ndakadonha, handizivi kuti ndakadonha sei kana kuti ndakaita mahours mangani. Ndava pakuunganidza marara yanga iri 3. Asi pakuzoenda kwatakazoenda kuna hanzvadzi yangu takasvika iri 5 o'clock. Ndazopatika ndakarara. Ipapo ndakaona iye ari kurova pasi akagara akadai. Anga akagara akadai. Akati ndiri kuda kuvasvira. Ndavasvira ndobva ndavauraya. Muroyi akaendesa mukadzi wangu. Ndapatika po ndaakuona zvaari kuita. Akaita katatu. Aita katatu ndakasimuka. Kwakunoona iye akatsikitsira ari kurova pasi achiita izvaanga achiita. Kwabva ndati nyama ndaakusvika ndiri padhuze nekugedhi. Kwabva ndaridza mhere kuti riri ndaakufawo. Ndiri kuda kuurawana Kuwanda. Anokufira here manje. Aiwa ndikuenda naye. Apo ndakakuda pagedhi kuti ipapa akachimhanyirira ndiri munoti. Ndokuti ndanaita kana kuti 350 meters. Kumhanya kuna ndaita kuti ndikuenda kwehanzvadzi. Kusitoro kushopu yehanzvadzi yangu. Ndandazvimba kudai.
kwabva ndibata futi kwabva ndirowa mbama kwabva ndadonha futi ndipo apa akachiya kwakuchindikwira pamusoro kwakuchindigarira kwakuya kwakuchindidzipa kupinza chigunu uku nekuku kuda kubatanidza guruguru iri ndakutadza kufema ndipo ruoko rwanga rwine simba kubva ndadariko kwakuchimurowa pamhino kwakubuda mutsutsu ndowakazototesa hembe yangu nehembe yake negumbo iri ndiro ndakakwara neruoko rwacho apa pakange pabva mujoini kudzikirirwa kona nakaitwa ndakarara ndadaro kwakuchienda kwehanzvadzi yangu kwadori kwakuunganidzwa vanhu vese ranga riri zuva rekutangira mbeu vanhu vese mumavillages edu ese 6 vanga variko kwakuchitaura nyaya yacho zvikanzi nyaya iyi vakunonokera iona imbuya wakwana vaende kukiriniki iya zvikanzi tikuda kuti tibate munhu aita zvinezvi kwabvaiswa cheni kwakuenda kukiriniki naye tasvika kukiriniki zvakanzi varowa mbuya wakwana vanhu handina kumarowa mwari ngavakomborere nekundiyepera zvikanzi kuropa riri pahembe pambuya nepanero zvikanzi vari kundiyepera anongosvika pamba pako kwabva achimbodzi nemupurisa iperi achibvambodzi kambama ndekwakuchinzi aiwa mbuya unoda kurapiwa topiwa nemapiritsi angu ndikanzi mochienda kwarusabe tanga munoenda kunyazuro monomangara nyaya mosoenda kundoonekwa nadhokota kwarusabe yanga yafuraidi zvaingori musi wa 14 December gore rapera 14 December pakazouya hanzvadzi yangu ndiyo yakazoti nyaya iyi ndakuendesa kumatara hanzvadzi yangu wabva tazoenda kwashekwesa kwakuuza haina kumapurisa haana kuendesa kweyo mapurisa akamusunga inini ndabva kuno chishanu manhero acho wakabva wamubudisa ari nyimbo kuti mukwambo wenyu haisati yapera kutongo avabva vatongomurisi kuti hakuna avabva vangomurisi kukoti wakamuburitsa haisati yatongo Kuti haisati yaenda asi in the process vakati vari in process yekuenda kukoti last week ndaenda kunyazura mapurisa inde vari kuinono muchikovhora saka makauya kwasherikweza I think inoda kuitwa fora inoda kuitwa fora inoda kutomboteerwa kuti vanhu vanobhadhara criminal isusu taitozogoti nguva yabva asi zvakanaka kuti ndingakukanganisira yamwe nyaya pana ishe anonzi ishe anongo wechikadzi wakobva pamba wazvindiwo ndiwo pane nyaya yawambotaura nenyaya yemapurisa epanyasu haasi kutora nyaya right pouya futi imwe nyaya yakamboitika kusaidhi rekujengu yevakomana handina kuiona mafambiro ayo zvayakaita izvi handinyatsoioni nekuti ndakambosenza chipurisa saka ndichinyatsoona hangu follow-up yemapurisa epanyazvira inini ondirisabo ndakambobata munhu akaba 2 beds dzemagwere neredio neinverter kwakuita investigation ndichikuona ndichipurisa ndichikwanisa ndakabva ndabata inverter indaiziwa kala kotoona munhu ari kuitengesa padaviro paya pakutozo kutotengesa redio yaitoti yatotengwa ukatobata koti yatotengesa inverter iyi saka ndakanyowera mapurisa akabata asi akaregera
hazvina kubuda mushe exit kuti uyu munhu aba uyu so akaenda nanhasi panoda kuti tinyore tsamba yecomplain asi yevanyazoreva vanyazura aini hangwana maissues iyayo muchiti pamaexample iwayo dai mamuineyo taibva takota maexample iyayo izvozvi izvi paishepezerwavo pakarohwa mukadzi ane pamiri nekurohwa arohwa akadini akauya kuhospitari asina mazina ari kudzengedzeka akatosununga ari kuhospitari yekurohwa mukomana wacho achibva atorwa ibva asunga iye zvino zvakabuda nezuro kwakuona mudhudhudhu uchikwira unaizowa mene umwe akatakura mudhudhudhu wemupurisa aida kundomupa samoni asi wakamuburitsa munhu akapara mhosva yakadaro vanopurisa mamajor street avasiri kana mapurisa aita basa ravo vaunza pamajor street mapurisa atiblame mapurisa andapuwa free pay but iyo kana vasati vaendesa kumamajor street manje kuti iende kukoti kuonekwa kwayafira yafira kuti inenge yafira papi amusoro chena handifungati yafayo because pandakaenda ndakayanza pembedzi yeweeks ago pane mapepa akakaenda kunyazura medical report yakanga isina kudhindwa nehospital saka ndakaritora ndikandorisiya last week yakadhindwa saka ndokuti nyaya chaudini yakutanga kufamba nayo saka conduct yemapurisa acho this week ndakoti tikatabva kunoko ndakuchizvipusha futi saka isusu tichaita kuti vazive kuti yako kuti mai avangauya kuripota nyaya yavo asi tairifeya back pamuri mapurisa kuti tinozoitonga mainvestigations adi apera handiti vodrafta tsamba iyoyo tosainira kuti mai avo anonzani anga auya aine nyaya yake asi isusu tamurifeya back kuti munge muchishanda nayo taikumbirawo kuti ikasike kufamba kuita kuti justice inge ichidi ichiita nekuti hatingaibati kuiri ngaitange yambopedza kumapurisa nekuti icriminal inotoendesa moziva nhau dzerepi kunyanya dzekusvira chemberezi inhau yekuti inotoendesa kana ma9-10 years kujeri saka anofanira kuti aende chii kujeri zvapaa paine exhibit yeropa rikatoonekwa ropa iroro and vanofanira kuti zvitodii mapurisa aifanga akatozvirekodha kuti wakatoona manesi achirekodha kuti takatoona ropa and so on saka ndo zvatingakubatsirei ipapo nekuti chiri criminal hatibvumirwi kuti tidzitonge nhau dzerepi asi dzepfuma manje ndo yatinochiti todi yopinda ari kuklema pfuma ndiani achiuya akleme pfuma iyo tokubatsirai netsamba yekuti pamunoenda kumapurisa kuti wazive kuti yaye wakasike kuexwa wodrafta iyo tsamba yaipinde imwe yacho rimwe samuni racho ndipo samuni racho akuita izvozvo kwamboini akaroora mwana ingi mwana wavo akashaya mwana wenyu akashaya aripo wakasiyana mukadzi akaenda kushanda kutaura mwana avaari wese wachiri wese saka mukadzi akutaura saka aane nzara asara kumusha akati ngaende kuna Ambuya wakaendesa mwana ndimi makaendesa mwana kutaura ndio wakaendesa pane good ukama here ukama totonga uripo kwamba ipapo handitanga atienda kwaMbuya aisi kuchimitsa aisosvika achiti mbuya makadinizvo apa Mbuya wakatoti mukwamba wasvika akati wakadii mukwamba akati Mbuya wakaendesa mwana wawe
kasara